Tiri kunamata. Timu yako ndeipi? Ebo. Dzinganikwe naye. Uya nadzo kani? Uya nadzo. Tumbai nadzo musati madzorera. Asi timu yako ndeipi? Munomidhimbai. Kana ndiri away nendiri Barcelona. Barcelona ndani ndani anotambira Barcelona wanofarira? Mazita manje. Ndakufarira matimu ine vanhu vasingazivi. Aiwa. Ndokutotongoaziyo ichitamba sezvi zvinokuona mutambiri acho inoita azoti ah. Hakusiona yamawe. Barcelona ndizvo. Kune kampani aka. Ndikako? Yamawo. Eh. Ah. Kari kunetsa. Ndaenda Rafina. Tione kuti zvakaita sei. Ione yako karenda wakuda wakudaidze nyaradzo manje. Iyo ndenyaradzo. Ndinayo imwe yakadai ndizvakutiona. Ndodzimwe chete futi. Saka torai. Da ushaina nekarenda dai. Aiwa nditofunga kuti ine zvimwewo zviri nani ndototora iyi. Manje kutongonowa imwe chete iyo. But Billy Boy wanditonyoresa apa kuita fidhaji kai. Hallo? Wanditonyoresa kai. Aiwa tisingadaro kufara kwedu. Mari yangu kauya wakabata. Watoisa mari muhomwe. Aiwa kufara. Kufara manje uchinditorera mari yangu. Aiwa ndozokuona iyo. Unondiona rini? Ah, mazuva mazhinji. Bibi chitsotsi chako so. Aiwa ndidaro mazuva mazhinji. Ukatoziva mafanzi angu ndova ndototambawo nawo tichidaro. Kwete kungoti wese wese darika nenzira achidaro. Tione mari yacho. Ndani ndeyo. Ah, Mari. 10 bucks, 10 dollars. Oh. Eh. Mabhini haasi kufaya ka vari kuuya kuzocollecta ka. Ah, mabhini akokanganiswa nechimotikari chapinda apa. Asi mazuva ano ari kuuya zvavo. Vari kuuya. Time wako every Tuesday. Tuesday, Tuesday. Eh, vataure kuti motikari yaita sei. Yeah, motikari yatoentertaina. Entertainer. Entertain. Yeah, yatodarika nerimwe side. Waramba kupfuura nekuno. Saka muno mafana kuvhara Entertain. kuvhara maningi ka road. Vavhara road ka. Pane zimotikari pamberi apo ndeyavhara road. Azvabhadhara kuori. Ah, zvinenge zvabhadhara kuno but ah, ndazoiona yakutoenda nekuko kuna na 50. Toza kuti eh ichiri kufamba. Ngoba ndazosangana futi nayo. Tinotanga nekuno ndazona yakuna 50. Kuna 60 kuti wakatomisa futi mabhini. Tinotanga kuti 50 that 6. Hameno kumberi wana kuzopinda kuna 7. But yanga ichiri kuna pandapfuura ndichida yanga iri kuna 50. Saka hurumende iri kugona basa. Ah, kusaidi ndofunga vanenge vakumboti gonei. Saka ko sewage. Sewage ndewapa wakanganisa kuti vakuunzira mabhini vasingagadzire sewage. Sewage yakutokwanisa 2 weeks. Asiweji mawani. Sewage mahwani. Watoni madhemu namhlango uchafambika. Kwatoziti kwatoita dhemu. Zvotofanira kuti mbichana chete. Haisi kubuda pamba penyu here? Ah, iri kubuda panext kuna first. Oh. Iri kubva kuna first. Uri kuguta bhiri kubrokesa matoireti iyo. Aiwa kwedu dzakangokwira chete but dziri palevel. First ndiri kubudisa mabvura iyi. Hanzi kwedu dzangokwirira chete. But dziri palevel. Yeah. Eh, dzingori palevel yekuti tere takakwira. But nopinda dziri palevel ipapo. Aiwa dzinopindika. Ko mudzimai ari sei? Aiwa mudzimai ari right. Vanhu vari kubvunza vanza kunzi baba ani manje. Satani mwana, neuya nzandani mwana. Eh, ndezviri sei tembo? Tembo. Halo halo mushe. Aiwa neuya nzandani mwana. But mukushanda kabasa. Ah, tinomboshanda tichizorora. Ngozorora pasina vana tinozomboita imwe time yekuzorora. Munya. Eh, mbotoapo timbozororawo. Ukabvunza kuti apo nepapo apo nepapo. Uchimbokutura. Eh. Mutengera zvinonaka remukadzi pamwe ndozvikutadzisa kuviga mari yako. Aiwa zvinonaka zvitoriko izvozvi kana kumupa zvimwe zvandatoya nazvo izvi. Mune chii? Kutowedzera mapotatoes nechii neflower. Oh, anofuraya mabhanzi. Anofuraya mabhanzi ekungodyiwa makuseni ndizvozvo. Kuchingwa chako chekuni quantum uchatenga quantum mazana. Ndinotenga tinchingo tinowedzera kuti mabhanzi anenge zovapa nechingwa chacho. Alright. Tisanonhirikina. Wakutiswa neshamwari yako Walter. Anodzoka. Ana basa. Eh. Ane basa iro. Aiwa, not too much but anodzoka ndopa base 5. Iye nanduda adidi. Eh, ha. Awa makulu wandu pano chaiwo chaiwo. Old hanzi ndiwo makuru wani ke. Aiwa hanzi dhuna. Dhuna ndiye makulu wani. Dhuna ndiye makuru wani bana. Eh. Ndakandherera. Wakadherera uyu. Ndakandherera. Aiwa, respect, kungorespecta kuti ndiye wangu chita kukudherera ndinoratidza kuti ndiye wangu chaiye chaiye kuti hakuna vamwe andinoita sezvatinoita nauyu. Saka wakarespecta uyu ko atwell? Aiwa, atwell anozongopindwa mudanga ndiye chaiye chaiye. Oh, but atwell ndowakakura naye ke? Uyu ari kutopinda umu arimboni. Yeah. Atogrita. Morese. Atozogrita. Ah, ndeipi ndeipi. Ah, mushe. Yeah. Otherwise bo. Aiwa bo. Wazvitenga upi zvinhu zvako? Ah, ndazvitenga pamarket pamarobots pamazupko panapa. Alright. Tisati takrosa mazupko. Zvaita mari? Izva zvasvika kuma 3 dollars. Ah, saka une mari ke? Aiwa. Abirani ndai. Ngodaro daro ngokiya kiya. Kotomusecha ushayika notindikida kabiri. Mastachu futi. Aiwa, ndiwanzofamba nadzo. Taisa pakanaka. So ndatotambira handinofamba naye. Ngomupa change yake ndisa pakanaka. Panodziya. Eh, pangoti tikafunga kuti chii chiri kudiwa, tichingovhomora ipapo. Madam vanokwaziva. Aiwa, ndopangu chii. Ko roiko? Roiko iriko? Roiko izvi, hayi zvimwe zvese zviriko. Oh. Yeah, everything is okay. Ne, Yeah. Sparkle. Yeah, zviriko. Handiti? Yeah. Aiwa, tafara Billy Boy. Hapana munhu auda kumhoresa. Asati aenda. No, tingangomhoresani. Kungomhoresa mafanza. Tingomhoresa ana Nyado. Nyado wamuda stereki mazuva ano. Anomuda. Anomuda Nyado. Ah. Manje andorowana kulezi. Ndomboonana zveduku. Mbundu wekuside kwangu. Handiti? Eka. Zvenyu zviri kuita. Aiwa, hai zvinezvi ha zviri kumbofamba. Zibho. Zibho. Ah, waita bobile. Aiwa, tinotenda. Sharp.